Minute Maid Poppy Orange. New look, same great taste. So right, welcome to a segment we call is Soul Food, and joining me in the studio, his name is Bishop Usakanganwike of City Gate Ministries. Good morning, Bishop. Good morning, Mama Eve. How are you? I am very well, thank you. I even have a message here from 741 that says, Pastor, Eve has Aunt Ivana a crime today. She's well behaved these days. I even wonder when the So I'm not going to the book of Genesis today. Because I am well behaved, right? Yes, indeed. I'll start from 1 Samuel chapter 16, verse 21. All right. And David came to Saul and stood there before him, and he loved him greatly, and he became his armor-bearer. And Saul sent to Jesse, saying, Let David, I pray thee, stand before me, for he has found favor in my sight. Then St. Luke chapter 2 verse 52, the Bible says, and Jesus grew in wisdom and stature and in favor with God, favor with man. Okay, so we continue with the topic that I started last week, when you are ignored. So the most important statement in this whole series is poverty is when you are ignored. Okay. Poverty is when you are ignored. Even those that are in business, the only way they move away from poverty is not because they've got a business. It is because the business is not ignored. Because even if you're having a business and your business is ignored, you will still be poor in a stock because no one needs it. So last scripture yanga kuna Isaiah 43 verse 4, which says, since you are precious in my sight and I have loved you, I will give you people for you, and I will give people for your life, people that are going to be directed to be specifically for you. Kune vanhu vanouya vachinzi vanhu vako, koita vanhu vanouya vari vanhu chete. So many people are frustrated kuti when they are in trouble, no one comes to the party to help them. But evil, they stand up for others. It simply means kuti people vaurikubatsira, they have got people, you included. It is you who does not have people. So it's not the fault of the people who do not help you. It is your fault because you have not accumulated people who stand with you. Kandilo kanaenda kunobva kamwe chishona munyika yemweya vanhu vanosamoniwa. I follow a man anonzi Fabrizio Romano, anopa ma-updates Bora. Okay. Ane 31 million followers. He doesn't follow anyone. Like he doesn't follow Ronaldo, he does not follow Messi, he doesn't follow anyone. But he's up there. 31 million He's followers. got 31 million followers, including me. He doesn't follow me back. And I will never walk away from him. I need what he has. I'll follow him. Saka kuterwa nevanhu dzinotori nyasha. You can actually follow people that you don't follow. You can be followed by people who you don't follow, and it's okay. But kana usina favor, ndiwe uchangoramba uchingotevera kwese kuri kuendwa, and nothing will change in your life. But today I want to show you something. When Saul was being afflicted by evil spirits, someone gave a word. There's a guy in Bethlehem. He's a young boy. He plays a harp. But when he does that, something happens to evil spirits. They flee. And then they said, bring him here. Then David came. He played the harp. Number one, chekutanga, he was loved. Pakangomira. He was loved. Paka play a harp, it was appreciated. And then Saul sent a word to his father and said, allow this boy to stay with me in the palace, for he has found favor in my sight. As now, for he knows how to play the harp.
You may know how to play the harp and still don't find favor. Eish. You may be a very great musician. Nziyo dzako hatsidze kutamba nadzo. But if you don't find favor to those who listen to you, you will be very poor. But in the music, shamisa. Zvokuti long after you are gone, they're like, who played this music? They start recognizing you. They start recognizing you. But you have not benefited anything from your skill, because skill yako yakatadza kuvhenganiswa neingredient inonzi favor. Saka kune favor inongouya whether une chawaita kana kuti hauna chawaita. And nhasi ndakukuratidza kuti kune favor inooperator in levels. Okay. Kune favor yekuti inongokukwanisa pakati pevanhu vanoremekedzwa. Pakati pavo unogona kutanga kutambura uinavo pasina ari kukubatsira. Zvokuti ukati nhingi shamwari yangu, vanhu vanofanira kuseka singaiti. But with the way you are, living. Vanototi ukunyepa, makazoonana kuva haangambokusiya wakadai so. Asi uchitaura chokwadi. Asangana newe agokubvunza urikuda kuitei muupenyu, ndaita zvakati, it's okay, I will see what I can do. Zvinongoperera pa I will see what I can do, which means at sight wawana favor, but hauna kuzo increase in favor like what Jesus did. Okay. Imagine what Jesus, the Son of God, increased in favor, which means Jesus favor yaakawana pakasvika dhimagi. Vaya vakauya vachimupa mura, vachimupa frankincense, vachimupa goridhe ari mumenja, mai vake vamuzvara. Yes. Aina kuperera ipapo. Dai akada kushandisa favor iyoyo ndiye uchechi. Aishande wakura. So you need to increase. Every time you must increase in favor. How old were you when you got married? You were 18. You cannot use the favor of an 18-year-old when you are now 39. You need to increase in favor. Yes. Because chipfuwa chinenge chisisa chaonekechi. Zvinhu zvakaonekwa uine 18 years hazvichaoneka nhasi. Wakufana nguine another measure yefavor inoita kuti uri pauri ipapo appreciateke. Vazhinji vanopopota, wakandoona ndiri mhandara inini, wakandoona ndakanaka, izvezvi so ndadaiso wako ndidadira. In other words, uri kukumbira inonzi sympathy. Uri kuti munhu uyu ngaachi-operate ari muzoni yetsitsi. Kuti munhu uyu hapana kwandingamuise, ndakamuona ari mudiki, manje izvezvi wapera, ndoita sei naye, rega ndingoshingirira. Saka kana aka-operata ari mutsitsi idzodzo, ingofunga kuti parufu pako anenge achinzwa sei. Achiti Jehovha ndinokutendai nokutanharo varemu. Ndinokutendai nokundisunungura. No, you need favor even in your old age. There's a scripture inotaura ichitoti, do not reject me in my old age. Unotonamatira kuti ufavor. Imagine kuti mbuya Sarah vari kuma 70 something, 80 something. Abraham had to actually lie kuti she is my sister. Why? Aiziva kuti manakira akaita neuchemberi hwake ndinomuurayirwa. And true to his assumption, she got married to the king. Yes. She got married to the king at an old age. Which means zvekuti iwe wane vana 3, wane vana 4 uri single, hazvikutadzise kuwana favor. Unogona kutokompita nevacho vasati vatombopinda marriage. Why? Wa increase in favor. But favor iyoyo haiincrease nekuti uri chisukwa chaMwari. Inotonyengetererwa, inototsvagwa favor iyoyo. You increase in favor, so that at every level yauri uwanirwe nyasha. There's a woman anonzi Esther who entered the king's courts. King vachitsvaga mukadzi. When he saw Esther, akapenyerwa. Then he stretched the golden scepter to her, put a crown on her head, and made her queen. But when danger came, maJews akuda kuuraiwa na Haman, the father Mordecai sent a message to Esther, save us. And guess what? She was not in a position to save them. Why? For over a month, she had not seen the king.
And it was not allowed to just enter the courts without being summoned. In other words, the king did not call his wife for over 30 days. In other words, she was no longer in favor. Favor yaakashandisa yakamurodza yange isingachashandi marriage. Anga akunida ku increase in favor. What did she say? She said, I have not been summoned. Ndikangoenda ndinofa. So what will I do? Nditsanyire 3 days and 3 nights. Inini ndichatsanya futi. Chichaanga akutsvaka. Wanga akuda ku increase in favor. Inoita kuti paachamira pamberi pomurume wake, instead of judgment being passed, achafana kupuwa favor. And that's what exactly happened. The whole of the queen's court went into a fasting simply because the queen was about to go and appear before the king without being summoned. Kana anga achiziva kuti ane favor yaakapinda naye pakuti anga akadi kungotirega ndinovaona, aizviziva kuti that grace dzananga ndinadzo musi uya uya dzinogona kunge nhasi dzisashashandi. Saka unofanira kuzviziva kuti ukaratidzwa nyasha nhasi dzekupinda pakambani, munhu wese akaratidza kuti anokuda, usafunga kuti nyasha idzodzo dzinoshanda newe for the next 10 years. As the company increases, as the salaries increase, you need also to increase in favor. Because vanhu vanoda kuti ubve pauri vakawandisa. But you know what, Bishop, I also have a question. Yes. So this word favor is thrown around a lot. Yes. Some people actually live in favor. Vasingaziye kuti I favor. Yes. Yeah? Yes. So how does one recognize kuti, you know what, I favor, and I have to nurture it, I have to increase it. How does one recognize that? Okay. There's a scripture which says, and there was a fig tree that was planted in a vineyard. Pakanga paine muonde wanga wakasimwa pakati pemunda womuzambiringa. Law ya Moses inoti musasanganise zvirimwa. Okay. Right. Saka ukaona uri a fig tree, uri pakati pemaonde, uri pakati pemizambiringa, ziva kuti I favor. Matowedzera kuvatsindira. Kwauri ikoko ndiani anenge iwe wari ikoko. Ndati kwauri ikoko ndiani anenge iwe ari ikoko. Kumba kwenyu imimi ari kudriva zvauri kudriva ndiani. Saka ukangoona zvinhu zviri unusual zviri kuitika in the positive, ndio inonzi favor. Kana usina kufunda pasi rino rakawirirana kuti hauna right yekuita mari, boza uzive. Ndosaka uchiona kuti pakanzi parudiwa zvakati panobva paiswa qualification. Izvo zvatofamba tichinyeperana kuti mabasa asikuwanika. Yes. Ena anoverenga here kuti unoona so pakanzi jobs and unongoona wega kuti havasi kuda inini, ndazvinhu zviri kudiwa apa handina. Kurudiwa vanhu vakaita sei, vanhu vakafunda. Saka ukaona wakadaro but uchiwanika panowanika vanhu vakafunda, inonzi favor. Saka favor haitombofi yakanetsa kuona. Unotozviziva kuti mumba menyu vasikana muri 7, iwo ndo wakagara wega pamarriage, 6 vapinda ru4 ru5, vamwe vacho zvamanje manje so vatori padhena vada kutomboona kuti vangaite sei, ndio inonzi favor. Saka pese paunongoona uri paenvironment yekuti vanhu vakafanana newe havasi kuwanika ipapo, ndio inonzi favor. Begin to nurture it. Thank you for explaining. Now that you've explained it, how does one then secure it and nurture it? Okay. Because nurturing means increasing it as you go, like you said, increase. So now how does one secure and nurture it? Iripana Luke chapter 50, Luke chapter 2 verse 52. Okay. And Jesus increased, number 1. Inda pakati pavanhu vanoremekedzwa unotaura zvinhu zvinoita kuti dzimbewa. Apo ambwandirwa nyasha dzekupinga Exactly. zvisizvo wadzingu. If yataura futi kuti stature, which means how you look is important. Zvana so long mwoyo wako kanda pasi
vanhu havadi kusemesiwa ende unoapia pamberi pevanhu wakageza pfeka hembe dzinokufita pfeka hembe dzezera rako be presentable zvitori papa jesu aka-increase in stature, so he was not shabby zvatinofurirana zvezve. He increased in stature and he increased in favor now. Saka chakatanga wisdom, kukauya stature, kukazotanga favor naMwari, favor navanhu. Saka favor naMwari unoiona sei? By living right. Favor navanhu unoiona sei? By making sure that you are wise, by making sure that you are in stature and you are in favor with God. Because the moment you find favor with God, automatically people have no choice but to give you attention. Saka izvozvo zvokuti unowana sei, unoinecha sei favor iyi, kutoziva zvinotaurwa kuziva panodayirwa kuziva zvakare zvinoitwa. Usati wasangana nemunhu arida kukupa mari yebusiness anofarirawo chii? Unogona kutongomubhohwa nekala yehembe dzauri kuenda wakapfeka. Anogona ngaine political party yaanosapota, iwe usvikotanga kutaura zveyako, munhu wese akasununguka kutaridza zvaanoda. That's not wisdom. Freedom, but haisichi wisdom. You may lose favor simply because of that. Why don't you leave those issues aside and do what needs to be done? Owana favor yako to be continued. We are still there. Oh, thank you so much, Bishop, for explaining how to nurture and secure tadzidzana. So now for those who would love to follow your work, who would love to find you at church, where can we find you? Because of our time, +263 773 115 025 773 115 025. Nwanika pa New Fantasyland opposite Eastgate corner Robert Mugabe and Wayne Street, upstairs Cinema 4 church in on the City Gate Assemblies. Thank you. Bishop, thank you so much. So you can catch him again at the same time next week on the Morning Galaxy on this segment we call Soul Food. We are Star FM, sounding good all the time. It's 10. It's time for the news.